Ladies and gentlemen, akusi kudyiwa rinopisa kuChina. Zvatotanga. Situation yendiripo yandaona panapa nhasika. I think vamunanga gwavane something chavada kutry kuda kuno tiratidza about what is happening in China, because izvi zvinhu zvacho zviri kubuda zviri kubva nekwavari ivo according to his social media handles. Ndo nyaya iri panapa mamirire azvakaita. So panapa panonzi paCoolant tichangotanga basa. Like this video so that towonesana zvinhu zvese zviri kuitika. Kana ukangosimba hana kana hana yako isina kusimba, this video maybe it's not for you, but kana uchizoto wakasimba hana gara walike this video so that topinda mushoko zvakanaka. Nyaya iri panapa yandiri kuona vamunangagwa vabuditsa these two pictures vari kuChina uko kuAfrican Forum iyo iri kuitwa muzuva ranhasi. Vakagara navakaenda chilema vakanyazogara vakanangana according to alphabetical. I'm sure ndo mananganisirwa vanoitwa Zambia, Zimbabwe. So vachilema ngari kumashure vamunangagwa vakagara nechepamberi. Ndo situation yacho iyo irapo iyo. Situation yevarume neighboring countries vekuti kana vari padhuze kakushanyirana kakutaka kuti nitsei kuti vaichilema vasi kushanyashanya kuZimbabwe. But vamunanga kwa it's fine kuZambia vantoshanya akafunga pere countless times endo takatotanga kutarisa mufananidzo maphotos avo vachienda ikoko, but just because of zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika wakusaziva kuti chichini chinyatsoitika. But unoona kuti ukamayo wavarume ava wanga utombori nani before ukatozowedzerwa kuita worse nesituation yekuRussia ye paitaurwa nyaya dzakamuno. Makaiona nyaya iyo that video rere harichatombode explanation because makaroona mese. But ndikuona iri kuitika but Zambia and Zimbabwe are not only physical neighbors, we are also neighbors on the alphabet. Let's quickly find each other and move on. HHNED at the African Forum today. Do mamirira zvakaita so pazvibodzwa handisikuziva kuti toiti 1020 kana kuti kudii, but ndo mufananidzo yacho iyi yamuri kuona irape iyo ndo mamirira zvakaita. I know vanhu vakawanda vari kutotaura I know vaZimbabweans vachinge vangoona nyaya yakaita seiyi chete havanyarare nyaya dzakaita sedzidzi. Kozi onaka nyaya inoitika ndeyekuti team tingati varakashi or something, vanowanika on social media. Vanhu vazhinji vanongoita zvekushanda vachisupporta ZANU-PF vachibeka ZANU-PF on social media. Those people vakabvira kudhara vachibhula, I think to use the word bullying, I think not right. Vachibhula vakaenda ichilema to the extent yekuti vaichilema vanatozombokwanisa kana kuattenda SADC summit iyo musangano wangu kwati kuri wakaitwa muZimbabwe. But iyo pakanoitwa SADC organ and something yavo yavanga troika payakaitwa kuZambia, team remuZimbabwe rakaendeko. But ivo pakazoitwa SADC summit havana kuendeko, ndo zvakatoitika. But now vaZimbabweans nevamwe vanhu vemuSouthern Africa vari kukomenda vataura a lot of things about this whole issue. So China is joking for raw materials for its industries here in Africa. Then Africa, we are given raw deals which includes infrastructural development, not development pertaining to construction and manufacturing industries. We need to buy our own equipment, process of our own raw materials. Mashoko ari kutaurwa nemumwe akanenge akati nakeyo ari kuona umono unenge uri nane. Mumwe ari kuti problem is between HH and ED. Otherwise, we ordinary Zimbabweans and Zambians, we have a good rapport. I think that's all matters. Yeah. But zvazhinji zvinotangira kuma leaders, like sekutaura kwanambo zvita. Unoona pane imwe yakamboitika yemuZimbabwe, so hanchadi kutaura marudzi, but unoona vanhu vakatanga kusa than up to now havanyatsonzwisisana nerimwewo rudzi. Enyaya yezvinhu zvinenge zvakatadzwa nema-leaders. Saka apa chinozoitika chekuti hamuzoziva kuti leader achazosiya futi akupesanisa ichazvita to that extent ndiani. Muri kuzviona ndo imwe nyaya inenge ichizonyanyozoitika. Mumwe panapa ari kubuda ari kuti not with our current leadership in Zambia, they are pro-Western, so they are being told who to befriend.
uri kuzviona. But nyaya yekunzi unenge uri tingati nyiko nyaya yeupapeti yekunzi puppet. I don't think kuti pana president asiri puppet. Vese every president, I don't think so. Vasingatoite zveupapeti ndo vacho ivo vekudza nyika dzakabudirira kudhara idzi ndo dzisingatoite dziri kunze kwaAfrica. MuAfrica I don't think kuti pana sinyaso repuppet because tikatarisa even Zimbabwe chaicheyo iwo unoiona situation yake inyatsoitika yekuti whole sitting president wenyu muZimbabwe kuenda kunogara achinotaura mashoko aya akataura kuna va Putin. Munoona sei mashoko aya? Imimi makada kunyatsotarisa nyaya mota sign yeupapeti iyo aiwa tingataura nechokwadi to be very honest because imimi ndimunofanira kushandisa mawedza ekunzi puppet chinchi. Imimi makatarisa nyaya iya munoiona sei imimi guys? Mashoko iwaya akataurwa is what because ona president kusvika pakuzvireduce munhu anenge ari ndiye ari president office kuzvireduce to that extent and andasingazive kuti kana vakazoenda kune dzimwe nyika dzavanenge kuzonzi puppet ndo zvavanosvika vachiita kuri kuno kudai zvakatoona kuti munhu ari ngoriwo munhuwo zvakazvavanzi ari kunanzva bhutsu kani waitonza katonzwa zvinhu zvakawanda ipapa tisingachataura edu zveparliament yemuZimbabwe yakavakwa nani rinotori rimwe side reupapeti. Tarisa mapresident ese vamhanya kuenda kuChina ikoko chii chakadaro ichocho mama and you believe kuti hausi upapeti iwo. Amen. You tell me what you think about nyaya iyo. Mumwe ari kubuda panapa ari kuti problem is the one not president is just a party representative. Mumwe ari kutaura panapa kuti mumwe wacho angori party representative. But the fun thing now is I understand kuti we as Zimbabweans zvinhu zvekuti atikwanise kuzviaccept. But ndiye ari kurepresenta the whole Zimbabwe nekupinda muofisi. I don't know zvekuzonzi apinda seadi but at the end of the day pane zvimwe zvinhu zvekuti chero mukazvi-ignore nditi musiyei muchimi-ignore muchiti aiwa uyu asi he is not the one. He is not president angori party representative. Obva aenda unokwereta ikoko mufungidza kuti zvikweretu zvamuchibhadhara mamati because he was not a president. Munobva mauzwa kaunzi ko mimi paaiuya kunoko mimi makadi kuunza saka manenge muchiti president wacho ndo imwe yenyaya inenge ichiitika. We understand, we are bitter, tirikurwadziswa zvakanyanya senyika but pane mamwe mafacts ekuti atikwanise chete kuti tikwanise kuzviaccepta but at the end of the day chimwe chinhu chiro tinofanira kunzwisisa njengoti zveunzi president zvikazvo is not about munhu, it's not about individuals, is the office ndo yatinenge tichitaura nezvayo. Ukanzwa tichitaura kuti president ningadai so tikutaura office yaenda ikoko office first office inenge yakamiririra nyika ndo patinenge tichitaura zvinhu zvezve noti kuti zvekuzonzi to recognize him as a president izvo vanoonesana nevanhu vake masupporters a party representative is true but zvekuzonzi kana munhu abuda aenda anoita kunomiririra nyika yese mbamati is not panenge pane nyaya hombe papa. I understand president yo ngatonzi uyatisangane kana kuti kanosangana muroti ndati makadi zvepresident. I don't do that. Amen. Kana zvichizorovesa zvo but I don't do that and atitomhorese is better ndongosiyana nazvo because vanobva zonzi how dare you ngati ngoti sosingataure kuti mungati president saka is better ngoti mwana mwafambire kwake tovatopopezana titoenda takadaro. Mwari kuti someone is toxic to human rights and his citizens, the other loves his people. Ndo mamwe mashoko ari kubuda panapa nomwe muZimbabwe ari kuti ayo umwe ano respect my human rights, mumwe ano umwe wacho hama respecting anongoboloncha ma citizens ake ndo imwe nyaya iri kubuda panapa. Mwari kuti there is a reason why Zambian president is in a back seat while ED is in front. The reason they ngori alphabetical, that's it, hapana yakanyanya. President HH was supposed to knock that big head in front of him, maybe the brains will start working. Amadzadiwa anoe Amen. I don't my expectations. Zvetouisha kuti zvinge zvichiitika zvinhu zvacho zvinenge zvakakurisa and that's what I think. Ndozvo ndechifungo zvangu. Mwari kutiwo panapa and Zim is the only country with this gun to scarf trademark. Today I'm not here for scarf. I just want to tell you what is happening. It's just scarf. We have no problem with Zambians. What do you mean? Let's find each other. You know,
imimi as citizens of the country amunamba problems, but kuma leaders ma problems ariko hapana zvimwe zvinhu zvokuti ati we can't keep quiet atirambe takanyarara zvimwe zvinhu zvetiri tichiona. Pane zvinhu zvikuda kuti zvida kutariswa papa. Mumwe ari kuti and the scramble for African resources continues. I know one with the look is policy, none other than Zimbabwe leadership. Oh, all right. Umwari kuti ini chandakadzidza muupenyu ndechekuti kutuka any leader doesn't change your situation in life. Zviri right, chaka solution inoti iwe nemhuri yako mudye chamunoda mumba mako. I think kana wakuta give up on nyaya dzakaita seidzodzo doesn't mean kuti unokwanisa kunoudza vamwe vanhu vese. Zvafanira imwe chinhu chinofambiswa navamwe newe vanofarira this Zambia vanodzaipa saka zvichakubatsireiwo mangwana muupenyu hwako. Munhu ataura zvaari kuda. Atiti vanhu vane freedom of expression, vanotaura zvavanonzwa kuda. Hapana yakanyanya apa. Dictators sitting next to each other. Dei ndanga ndiri HH ndaijamuka nekujambira zimusoro iroro ne-flying kick ndobva ndatsika huro kusvikira rakuma. Aya zvezvirufuko dzevazvo ndosakachizozina ndichipotaura nezvamuku ndatinzika. Ndite ndakambozvitaura ndakati pakanzi pari kusvika kana landline kana nhamba dzinonzi ndo dzekuoffice yapresident dzekunzi vanhu isendai kana maaudio. Those are sendai maaudio. Tungoti pa 1 hour netavhurira chingosendai maaudio. Toda kumateerera maaudio mwedzi wese. I'm telling you the truth. Muna mukakata haina nchada nchatodi zvaiitika izvozvo. Muna mukakarezaina. Mumwe panapa ari kubuda ari kuti my point is that light and dark cannot mix. The light should dispel the darkness. Zimbabwe should have learned a very serious lesson from the 2009 GNU event. Morgan Tsvangirai gobbled up, and we can never build on a rotten foundation. The rotten foundation needs to be toned down and rebuilt with righteousness, of which peace is a fruit. I've organized over the issue of whether ZANU-PF problem and could become. Alright, the little guy from Zambia should humble himself and acknowledge big brother. Alright, this was all maonero edu atnosiyana atinoita usevano, and it's very important kuti vanhu vange vachibudisa matauro nemafungiro avo about the whole situation zvese zvinenge zvichingoitika. What about these weak African leaders always discussing each other of them always make sure he attends the meeting. Bakashata. The guy who organized the chairs did a good job. What do you think about these guys? What do you think about this whole scenario, this whole situation in China? Tell me what you think in the comment section, and then ndova ndasangana nemi moment chikukomenda chikudzewo zvangu zvandiri kufunga pane zvamunenge mataura ipapa.